Urinyatsoona kuti murume ari kutambiswa beta inini ndindozvigona. David ane madzimai, kwete mudzimai, madzimai vadi kuita majuti ekudziisa mudharo. Kogoita kamusikana kanoti zvatadzwa nemadzimai ndozvigona pana mambo. Kana mweya wokushandiswa wabata, anonzwa kuti zvaari kuitirwa nemukadzi wake zvishoma ndoda kudarika ipapo. Haanzwe kuti murume womunhu, anonzwa kuti aiwa mukadzi wacho pane paari kutadza. David haana mukadzi, ane vakadzi vaigona kuita majuti yekuti dhedhi vaakutonhorwa, regai tidziise dhedhi. But vakadzi vese vonzi endai uku, toda kutsvaga mumwe musikana. Ende musikana wacho wotoregera kubvunza kuti ko zvatadzwa here naana Bhetishebha vese madzimai ese ari muno ana Abhigeri wazvitadza here? Anonzwa kuti aiwa ndinopinda hangu mugumbeze. Kune vanhu vakuprefeya kupinda mugumbeze than kupinda muwanano. Pamwe uri kuinzwa shona iyoyi. Kune vakugona kutambira mugumbeze chete. As long papalasi breakfast ichirohwa, hembe tichitengerwa, kana ndikanzi ndakuroorwa, totambira hedu yemugumbeze iyoyi. Uchizobuda nei mugumbeze hapana?